Here comes the brute train that passes through my home. I almost missed it because I left my guitar. I moved to the city, have a big show tonight. But I've got to pick my woman before the sun sets. See now, here comes the brute train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Here comes the brute train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. In the city, I had a good night with my lady. When the crowd met, enjoyed my music. I gave them beautiful music till they cried. You see, they cried for more music until I was late. See now, here comes the brute train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Here comes the brute train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Please stop the train. On my way back home, I passed through Narira Mountains. From Narira Flappers, Miami River. My beautiful home is surrounded by the farmers, everybody knows about it. Where everything I want, I find it in the neighborhood. See now, here comes the brute train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Here comes the brute train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Let me repeat again. On my way back home, I passed through Narira Mountains. From Narira Flappers, Miami River. My beautiful home is surrounded by the farmers, everybody knows about it. Where everything I want, I find it in the neighborhood. But see now, here comes the brute train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Please stop the train now. Here comes the brute train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Now at Norton Station. Madura, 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 Hove, Hove. Nimo, Nimo, Nimo. Chibake, Chibake, Zungu, Zungu, Zungu. Way. Hove, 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 Hove. Norton number one in my way. Norton number one in my way. Norton number one. Pakulima, till number one. We bagu mesa hove till number one. Pakubata hove. My way, till number one. Papishimi till number one. Hey, Pakwamtari, Vanoya Gunodo. Epura wayo, Vanoya Gunodo. Paku Kariba, Vanoya Gunodo. Hey, Ekumasingo, Vanoya Gunodo. Kuzotenga hove, my way. Ah, not on the man. Makomo wedu. Tine, leg it down there, leg it chiro. Leg it down there, leg it chiro. Makomo wedu ndiwa. Nuino tendere mona makomo wedu mune. Hey, munoyo. Unukununa paikara akura kukai. Machifi. Hey, I can't sort out right. We are muzo sonne mega munoto. Not number one, my way. Not number one.
Not the number one. No, not the number one. Not the number one. We are. Not one. Music away. Oh, it's a boga. Chepanga kuchipisa so. My way. Wendaba. Nungona munana tikubu. Maticha wese. Wawe. Yes. Aura juza tenga upi. Ola chinotengesa. Eh. Waweza pone savana. Nyika ino Zimbabwe. Tengayo wowe. Munotoni. Hongoka muri yeZimbabwe muchirongwa chanhasi katiri kukunzirai gogodera munyaya dzemimhanzi yemagitare. Munovaziva vakuru ava vakaita mbiri munguva yavo yakare. Ndovatoda kukupai vapiri. Apiri anabwera ana mwari ragu. Ndo chirongwa chatinacho zuva ranhasi muri yeZimbabwe. Patasvika kapamba pavapiri ataona musharukwa ari kuverenga bhaibheri rake. Ndokubva azorisa pasi. Makore afamba ka ndokumanikidzira akakufamba kuti akwanise kunge achiita interview nesu. Regedzai tichikupai chirongwa chezuva ranhasi. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Manguma Express, but Drewmas Media ipapo. Kutita, Endrone Shamba, Tando and Opa, Peter Musara, Francis Amandishe, Fletcher the Arrow Maker. Drewmas Media, yakanyanya. Drewmas Media, yakanyanya. Buffet iwe, buffet iwe. Drewmas Media, yakanyanya. Drewmas Media, yakanyanya. Buffet iwe. I never knew things would be worse like this. I never knew things could be worse like this. Look at it. They saw me building my cabin. Now but came to intervene. They saw me building my shop. You win, nobody came again. But when they saw me building a salon for my daughters, somebody came running from the country. Hey, hold me. Why you do this like this? Without a plan. Now the office get you so prepared. If you don't do that, when you come back, we gonna panya. In got, hey. Operation Murabazi. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva. Nhasi tiri mumusha weNotoni. Ndoda kutanga ndichiti mukoma Kenya Zulu garai basi. Nekuti nhasi uno tine magogodera emusambo wenyu. Pano nhasi tinoda kutaura nevakuru vari pano, asi ndisati ndatanga munoziva zvatinotanga tichiita drill redu reria. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Rova henyu ndaukanganisa yekambo kenyu. Andrew, my way. Icho.
vakatangira kuharare pwanye pwanye tsvaire tsvaire mastreet kids akatiza aiwe akananga chitungwiza akateerwa ikoko akamara pasimberesi pwanye pwanye senberesi yacho tsvaire tsvairawo pwanye pwanye pachikwana tsvaire tsvaire chikwana pwanye pwanye kwese kwaseke akafunga joking pwanye pwanye pamara maiwe kweseko kwengwele kwengwele pwanye pwanye au grandfield yose ikapwanyiwa tsvaire tsvaire kwese kukachena aiwe tikanzi kweri watoita sei vanhu vese akati votoita sei tikanzi chapunduka vagrandfield vakarwa au akananga haifiridzi pamachipisa paya tsvaire tsvaire nekrine pwanye pwanye kwese mabvuku kwesoko azuva resekwa mfanose kwese kamuzuma awo kwese kwese pwanye pwanye kwese pamusoro iyi mhuri yezimbabwe pamusoro ndini mwana wenyu Jackson Phiri kana kuti Jackson Kamoa Phiri ndinogara kuno kuNorton ndakakurira muMbari ndikazoya kuno Norton ini ndakazarwa 1940 pa 25 December kwedu kumalai pamusha pedu panonzi Nasara village Kasinje Cheu ku Central Province ini ndirifanika panapa macheso nezakaria ari padedza padhuzi wadi dedza ndiri pancheu umari ari apa mangoja andikatora zvinji nemission tinouno kudhara akawanda anera chajosa mwese anchakapfaya ndiko kwa kuncheuko zoti ndakaita kachikoro kangu panonzi Mpatsa primary school ndoko ndakaita kindergarten yangu ndopaipa ndikazoenda kunonzi kukora mission ndoko ndakaita standard 3 yangu ndikabva ikokuya baba vangu aisenza mbranta yavadzoka kubasa rafika akazotora mhuri yavo yese muchiti neisu tikaenda kupi kunogara mbranta ya tichigara musha unonzi Ndiranda ndikapinza chikoro pa HHI inonzi Henryson Institute mbranta ndoma ndakaita kusikira standard 6 yangu ikoko right time za politics yachi vanhu achidopanya federation iya baba vangu vanga achita za politics se munhu wanga ari muimbi zvinhu zvakatomira strike ndakabva ndangodini ndasiya chikoro inini ndikati beta ndibatsire family ndikabva ndatanga kuita basa la garden boy ndikaita lucky enough ndikazopuwa basa neMr. Colvin wanga ari principal head pachipechi chaipapo ndowanga ari in charge we Queen Elizabeth Hospital yanga chivakwa yacho sikanzi wewe ndinofana kuita garden boy mukuru pano akanipa timu yavanhu chisandana tichita landscaping akandifundisa kuita landscaping kudi kuchera miti utswa vese kanga grass kudzara pahospital pese ipapo ndikagara after 6 months ndabva ndachinjwa ndikaenda kunosenza mustore as a store clerk ndiri papo ndabudirira kuita zese uku gitara ndinaro ndikutolidza semwe ndakatanga kulidza gitara ndiri 8 years ndanga ndinaro gitara piano ndeiridza baba vangu ngachidza piano ndakatanga kundifundisa piano right tadaro ndikabva ndazodini ndasiya ndachedzwa kuenda kushanda kugovernment veterinary department kwandainoita basa as a veterinary assistant kuchengeta muka kubaya mainjection imbwa tongota hansbandari huku chichis ndakashanda ndinofunga 2 years 3 years ndopa ndakarora mukadzi wangu kutanga kumalai mwana wangu okutanga akazara 1960 anonzi Fani Sikana right ndagara paya vamwe wangu manje achiuya kuno kuZimbabwe ana Chris Chabuta ana Ndarasafiri wamadzikatire Ndaramataka namwe wese saka isusu tanga titi akauya
tisitaite makata neleza ekulitsa gitara because tanga tingabendinga edu kaichisa mblanta mwache mumo kana bora futi ndaitamba too much zvino vamwangu vakati uya kuZimbabwe ndopa ndakazouya kuno Zimbabwe 1961 mazona chingosika paya ndikavatanga basa muna Resmo story muna Lizende Street paisenza sekuru wangu tsaira mushobo ndakangosenza 3 weeks ndarao badaso pinda wangari mkulu Drewmas football club ichifoma Drewmas waindoona kumalaya kutamba kwangu kwandeta bhora nana George Chavez zikanzi uya kunosiya ungere basa rotsaira musopo uya kunotoba kusirasi ndikavanda binda basa kutoba kusirasi takuta practice Drewmas tichifoma Drewmas iya ndeisenza inini Elliot Marriott akende Dindindi Nkwesha Nkarado Fish Jim Fish Elliot Marriott ndio anderidza naye gitara inini nanasa achiri kudza jeji makodzi vanotolidza mukandifundisa ndiye Elliot Marriott wakandifundisa Starek ndo vandaita popura manje nemamusician mupi muHarare ndava ndaita pamusoro papandera ndava ndaita popura nevanhu mamusician mupi muHarare chiritsa gare ndabva ndasiya pano vakusirasi paya apa gare ndopakazoya band ropa DRC Rains African Success okay success yanga ruko ye African Success iri pa Federal Hotel avantora ini ndikashanda nawo tikazochinja zitari yakuti ita Limpopo jazz band tiri pa Federal Hotel manager wedu angari Max D'Souza Mr. Thomas ndiyangari mulidzi wechi wehotel kuzosikira zochinja neBadolia ndiripa apo inini nchiridza ndoba ndakanyanya ndakatanga kufundisa musician Starek ana Jonas Story ana Oliver Ntugudzi ana Thomas because Thomas ndiyakauya na Oliver Ntugudzi achibva kwa 6 months but Thomas hama yangu inini Mike Joseph wanga achisiridza neHarare mambo kupa machipisa pata ndiyakatora anzadzi ya Thomas akabereka naye akomana 2 ikoko nisikana uya kulidza mbira anezira rava ane mbira yakaununuri ndiyakauya pano kuzondudza kuti sekuru akashaika kuAmerica iye ndenzukuru wangu inini vana vanzukuru wangu karoranza dze Thomas ndiyo kama wangu inini Thomas Mafumo Thomas ndakamuziva achibva chikoro achita form 2 vese tikaita band rawo nana Patrick Nkwamba opposite pampasafiri mazikatira umataka uko chafundisa kumana aya kuita kusikanda bob ndabiruta band rawo no Springfields band rikaenda tikalisa paramba naye ine ndiri nema vana ku DRC pa Federal Hotel chito driver motikari yangu chatakura chita sese ndo pakazoya ni Oliver Ntugudzi anzi wabva kwa 6 months wanga rugatoma uko anzi problem yake makodzi ntara ndauya Oliver manje chikwapuru kungomudai wabata kudai wabata kudai saka Oliver waita kana chiritsa apa Thomas achimba Patrick Nkwamba achidaira apa Patrick kama ndangari peka wa Oliver wa Thomas Mafumo Oliver achita ndiri nawo pamba pangu inini na shonga ndebvu woko 106 mshonga ndebvu woko padutsi mamalo apa apa takate se mshonga ndebvu muHarare muyambari pamaruwa paya apa mshonga ndebvu mapiti kuti so apa intaka dzimba dzani tatadzetse 106 mshonga ndebvu ndoimba takapuwa tiri mabachelor nechi Minister Bricks wa City of Harare kare mwanga musingapuwa imba kana usina chato but isu takaipuwa imba nechi through music tikazoenda kunolidza kwa Dibeni kapara Dibeni tikazodzokera tikaramba tikalidza mulamba naye ndo patakasongana Thomas Mafumo wangaidza nkokotera tikamwisa masese ichikapenda nkokotera tikagara Starek paramba naye ndikuparadzana kwa takaita band redu vamwangu manje akadzokera kupi ku DRC inini ndadzokera ndiri pa Federal paya pa 1969 ndikati life ya mtown yandinetsa inini beta ndiende kunotoni kune hama dzangu because sekuru wangu ndakauya nekampani yemapepa kubva South Africa and hama dzangu dzese dzaishanda ikoko saka notoni yanga iri yangu ndeti kana every weekend ndauya kunonga gitara kangu chizolidzira vanhu muno saka ndanga ndiri popura ndava nangu zuya kunoko
ndikazopuwa basa pangoni kokutoba ndikapuwa imba yangu kutanga uko ndikazopuwa yanga yachitui mazuwa saka yauko ya akantorera pawe yakauya akati sonzi one man one house ine manje ndakangoita munyama kuva ntorera ine ndakaenda ukwekwe chinoridza ku Golden Mile Motel ndikapuwa imba kumbizo ku section 7 ninya iyoyo futi yakuti one man one house ndakabva ndapachi mfana wanga chiro jema ndaka yakuneshera ndakapa zikuru kwantari kweko kuni kuku pandaridza Fiesta Park ndanga ndapuwa imba kupi kumbizo sorry kupinonga patsingo township papa imba yangu liti muchingopinda chindatara cheche kutanga dzimba chakadai number 5 ndi imba yangu ndakafura ndega inini ndagara ipapo saka yanga ine karumka kunze uko shamwari yangu tegara naye muNorton akaenda unoita army akaenda kunze kwanyika uko adzoka patimopi paya anga chakugara ndikatora riwezogara nini ndikampa room ndikagara naye ipo paya time ndakauya kuno pakati so one man one house pa ndikati uya kune ndikaenda kwa superintendent ndatimba yako ndakapa dzimba dzangu idzodziya akuta pachinotota atore ndaizopa hoja wangu anogara ipapo ndoza ndakaita inini yangu ini no ndiye kushupika kwa ndakaita dai ndanga nedzimba dzangu dzese dai ndanga ndiri papi amusi kuzona tarisai akomana vandifundisa ese music ese ndanga singabhadharisa ini mama dai ndanga ndibhadharisa dai ndanga ndiri papi amusi kuzona anobhadharisa munhu sinzi nanasiso ndototicha chete ngoti nasa munongoona dai mandiona ndiri mamusician akutoridza mana adiki so anouya pana achifunda magita totoenti magita atawo futi ndonyandina maso zvino dambudziko ndiri naro ndakakuwara chi makumbo zvakaitika nza kudai inini ndine mafriends wangu ekunze kwanyika uko vanga chido ndiende kunoridza kupi ku London zvinodzikanzisa iwe chiendo kugadzira passport yako kupi ku Malawi ndikatensere mali zvino vaituma vanhu fanika zamwaita isi majournalist anditi kutaura nemi mapa zvanhu zvinenge zvakaungana apa akunze zvezvi ati kutaura saka munhu wokuLondon anenge achitaura pafoni otaura nene ndichitaura naye chimpindura chinzo wewe ndalini inoita malini kuenda Malawi chichitaura achinzwa mazona manje kwangosara 1 week kuti next week ndo ndikuenda Malawi kunoti kuno kugadzisa passport yangu kuti tidzoka kunoko mari vana akatizomusaini saka nawo tokutumizirai mari yekuti muende kuMalawi asikana kuMalawi tokupai mari yokudzokesa ndikati bye bye kuti ndoanetsa varungu aya ndataka ndakwenda kwangosara 1 week chete ndachedzwa kuti ndinofundisa kupi St. Eric Secondary School kwangoona akomana angachita mafomu 6 wao but airitsa magitara amwe acho angachifunda panapa vanga ndiende munowapedzesa ndobva taenda ndoti mapractice vedu tapedza mushe chibva ikokuya kuma 7 o'clock tosvika apa pavakachimusika paya motika dzanga dzichipakadza kadai kutarisa uko hakuna kukuya motika raka kune chitrenje chiya izo dzakadai isusu tikauya namwangu tichitaura chiperekedza umwe kuHarare kuti achienda umwe kuMalidale namwe ndiri nawo pa2 takamari chitauri tafanika zati kuita so munhu uyu motikari vamwe akuita reverse kuya kwatiri isusu vanhu mota mumwe wangu akajampa akaenda uko ini ndikajampa ndikatsika mubanana ndabva ndadona manje ndikakuwara pelvic bone ipapo kwenchere rwendo rirafa akomana aya kunitata kuzondikanda kumba nechingoro dini ndagara pano 3 days kana 1 munhu wakauya kuno kana kansara wedu anzi muliswa namwe wese akati kuti Jackson okwara kana namwe wese kana ukauya kuzodini vanhu vangu kamanya akachaira shamwari dzangu University College akachaira mwana wangu ari ku Cape Town uyu ndiye akatumira mari yekuti isi tidini tiende ukaranda hospital for operation uku madoctors ari pa strike time iyoyo manje mufunge kuenda nkwasha wangu akaenda ku Harare hospital kunofunzisa operation ku Parenyato mari yacho atingekwanisa tikapeta kungoenda ukaranda hospital ndendo ukaranda hospital
akatichaja 6,000 bond, lucky enough 400 bond ndia bookings. Tikati good one, vana vangu vakabhadhara 400 bond iyaiya, manje 6,000 manje hatina. Right, tapata chaira shamwari redu kuuniversity college iya, uya akabatana nearungu aya kuLondon. Varungu adzikazi don't you worry, iyo mari iyo pay Jackson ya operation yakuja ya mpeto yazvese transport kubva kunoku ayi motikara kuenda anakwacha futi batsira vanasikana vakabambo vanasikana atoatenda asikana wangu ina anoshanda sterek Cape Town achitumira uyu wapa Thompson Depot uyu achibatsira amai apa anapa wese ndio ndagara no 6 days tiri kuparenyato tiri ku Karanda hospital kusika ndadini ndarapwa iko kwa mafilimu. Umwe mfana wakafundira gitara pauri pantikudzapa, saka baba wake wanga ali doctor wa AI wamaziso ikoko, saka yanga ni gitara pakangondoona enda ndinapira ali pamba pauso tafataenda mwana wangu tichenda ku booking house kwa atakapoa kuti tonolala ikoko bambo kwa type yanga time yakutanga pandakaenda negamba guru la mimanzi Sunday operation Sunday accident hiyo accident makaita zvari accident akaita pa ndiri nisiya munya 2019 but ya magamba manzi takaenda kukutangana January February 2019 ndanga ni chironda cha sugar mazona ndanga ni chironda cha sugar saka gamba la manzi rakauya panapo kuzondita fundraising chichilesa na majeso kanibatsira ndikapuwa mari inota 300 bond yandakaenda iko napiwa chichi ndesaka ndakaona kuti Karanda hospital good tagara mushe ndapona chironda changu chiri mushe anchanetseka chidi ndo pandakazopinda nzona iyi manje yanjozi iyi manje uku manje uku ndaita chifriend kudhara nevanhu because mfana wegitaro time pamba pake nechigunu changu ichi pakandiona ndakaridza gitara akatora picture video mwanangu akatora video akatumira kwa Umari akaisa pa TV ndesaka mungandiona ndiri pa TV Jackson Phiri Karanda hospital masona manje ndanga ndendisa magamba emanzi pa vakandibatsira kumana egamba emanzi mphasha dzekupfeka nanasi ndinozandinacho vanoene 50 kg yechibaki sugar fanika uyu anzanu uyu ndingati machesu 50 kg yechibaki ndiani uyu ndingataureza Oliver tangati naye patuso Oliver karachibatsira uyu zvakata maiwe raisi chishuka maiwe ana Zakaria pamba pano kuti ngeiti sei makurukoti nevanhu tikapedza sese singaziva kuti chinouya chi nangichaita accident manje apa ndikugadzira zvokuenda ku London Satana akabvabvara kuroyewa bambo ndakatoroyewa ipapo pasina kana amenu ulafana ngosi dzakashamiswa kuti atende mapostori ndiro Jehovah Witness angaenda postori saka ndongoziva ndega kuti awa ndiye Satana fanika kutaura kwamaita huko because ndiriwo mbira dzanalira kandi saka to ndo yangu iwanu zoti ndiri but church yangu ndagara naye Jehovah Witness bute rangu mazona manje ndi dambudziko ndaende naro zvokuti zonzi kuenda London ikoko sikana taida kutraya kunsara phone marimwe nezuro awo phone yakasi kubata hasi kuoneka pa WhatsApp futi London imimi kuti muzonzi kwaita muimbi ane mukurumbira muZimbabwe ndidzipi nziyo dzamaimba kare ndakaimba kuti tora utako ndoda kuenda dzinoruma vashe ndakakano because taidza mbira ka taidza nembira Jonas Story ndanga ali pa lead guitar
ndarama mabvaira baba chioniso angatipa umwe ndara weridza nesekuru Gora ndiakatiridzira mbira amangu akudhera si ari magitara ndini ndakaitawo titi gitara magetsi ripinde ne mbira Thomas azokopera Thomas akatokopera kwandiri ndini ndakatanga kuita Jona story ali lead gitara mfana uya ndakamfundisa mfana uya Russia do some ndinini ndinotosarudza afana angu ndakafundisa kuti kamoni itori kana turauta bododa kwenda zinoruma turauta bododa kwenda zinoruma pashiwa zinoruma pashiwa turauta bododa kwenda zinoruma ndakangana dzitwa chikura pashiwa zinoruma Tora utowa kododa kwenda dzino something like that but mbira kama munozo ndizinoita irino futi pa nanga singabate gita apara ndangachita sisi kwangu kuimba na mwangu kutita ndisongira kutanga takaita nani na kumana iwa ndiona story na mwana nakadaro Thomas akazotolera majutaite gitara ne mbira achiridza nemfano anonzi Pikesi akashaika ndiweredza lita surrounded by the farmers, everybody knows about it. Where everything I want I find it in the neighborhood. See now, here comes the fruit train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Here comes the fruit train. Please stop and take me to the city. I'm gonna see the woman that I love. Let me repeat again. On my way back home, I pass through Narira Mountains. If I am bedside Sony, Alaksona tenga njinga, okutazibida kumchino. Alaksona tenga njinga, okutazibida kuskulu. Chauta jitsata mwini, hoi panjo mweyo panjira. Atenga njinga la kisoni kutadzipita kuskulu impanjo mweyo panjira ningina wangu manja akatsikwa motikara paji ndakaere kuoda iyoyo 1964 ikaita hit webista shamu ndio nditsagire machi mama vanondi kuoda vayo nendara Dominic Mandisha muzona manja ana garo anachima yeso kutara istek ndikazoita ne ana atsakawanda stinks itaino zikangano mimi. Alright. Ndambunzwa mataura kuti ndopanda ine mudzimai wangu wokutanga. Makaita madzimai mangani? Inini popenyu wangu esina wanguita adzimai yangu 2. Iye wokutanga uyo nama yakabereka chi agogo wake uyo. Ndi amai akabereka amai yake agogo wake pano. Zvakaitika zvakudai so. Inini ndasiya mukadzi wangu Malawi, everything this and that. Ndoya kunoko. Hama dzangu dzikatumira mari kuti mukadzi wangu inadini, ndakatumira mari kuna hama dzangu kuti mukadzi wangu amukwidze nevamwani hama dzedu dzeuye kunoko kuti auye naye kunoko ndaona imba national. Abereka mukadzi akaramba kuti mwana wedu aende ku Zimbabwe. Zvino ndikavana kugara ndega. Ndagara stereki na mukadzi. Ndikonraza ndinetsa izvo ndikati mukadzi wangu kuti koma kusukira mwanangu wakura ndoya kuno kumanyi ndo pandakazoona nagogo vana anzadzi yaCrave Marunga neshango anzadzi yake ndemukadzi wangu inini vainzi Nora zvino akashaika takamuchengeta mai vamina
pamaive naye mudzimai muri kumalawi makaitawo mhuri zvakare? Ndakaita nemwana mumwe chete. Fani ndiye firstborn yangu tsikana, ndiye uyo wakarerwa because pakati vakaramba vaya babangu namai akatora custody yamwana akamurera kusvika chikoro akadzidza futi zvakanaka zvitarika. Saka ndiye akaona kufa kwakaita babangu, kufa kwakaita amai vangu. Saka ndiyakaita inherit imba yamai ndeyake nanhasi amene maroja ekukoti zvake mazvona. Mwana wamukoma wangu anzi Tobis Machemba akashaikawo, ndiye akaenda kunoita kuligadzirisa imba yekuti ite musha kugadzira kuti agare maroja ake, akamuvakira dzimba zoti pagare maroja. Saka kadini yake ndo pakazoona murume wake akaita naye vana. Pandakazoenda Malawi ndakamuona anga ane ana kana 3-4 something like that. See, tiri pamba zvakanaka, no problem. Mazona mai zoti iye naziningina yake 2 good books. Saka tingati mubasa renyu rekuridza magitare raibhadharawo zvakadini? Time yacho handingataure baba. Ukangoridza chete musomande uya pe tanga sina ofuka, tikatanga Monday to Monday, but Monday kuseni this time tinenge tiri kupeya, tikava kupeya mauro tikudzokera kumubasa. Zvanga singatirwadzi because taipuwa mari. Unoza ukaridza uri pastage so mari anokukandira vanhu chete panapa unotenga sheti mangwana kana trouser mazvona right kuzoko yako yapei vanhu vanokupai mari yekuti munodya aenda hauna basa. Handingataure nezvekudhara iko plus varungu vacho noketekete akati Monday imande kuseni zita rako ningi ukanonoka wega ungoenda muofisi ungoona zita rako envelope yako iripo saina kireka anokupa akutoenda chendo noja noja. Kana tiri kuda kuenzanisa upenyu hwakare raramiro yamaita iyoyo nanhasi, tingati upenyu huri nani ndehupi, hwamairarama kare kana hwamakurarama nhasi? Kare ndonaka because panaka zvandakaita nini ndakarapa kuti zvandakudzende panogara nechinenzi nii bridge apo kuti dai ndachitengera kudhara dai panga pasina person Java ichi person Java ndakanditengera mawokaza watonzwa kuti ndabva kupi kukaranda hospital zikanzobhadharirwa naanhu anzobhadharwa navarungu vakuLondon. Bhadharwa naanhu vakuLondon tiripo mulipo imi aiwa mushedzei kustudio kwangu. Akandishedza ndikaenda kustudio kwake akashedza mudhara museredza ndiyakaita organize mabhendi kuti kaenda nana mbeu yese uyu ningiri uyu matsikatire raja ndakaita mafilimi ikoko akantora zvinhu zvangu zvamapuranga ziri mumbo zvandanga ndinaye akandiputira kuti famba ini ndikafamba ndiri so yakuimba maredende varira kuti imbambo saka zare kumamusician kwakanakidza passion Java tichimuona ari pativi akafara strike ndikamuimbira gospel music because ndiro church so ndakamuimbira ndi give your problem to God. Give your problems to God. He'll give you peace and joy. Never try to be impossible. Help other people to know God. Be happy because you're gonna be free in spiritual. Never try to lose your hope. Love your friend just as you love yourself. Never try to tell lies when you know the truth is that
If you don't have peace, you can't enjoy life. Thank God for His love to you. If you don't have peace, you can't enjoy life even. Thank God for His love to you. Cause He'll outsmart your peace brokers and set you free from your sadness. Then you'll be happy in His arms, loving arms of gold. Yeah. Love of God is so wonderful. It's a free gift to you, a free gift to me, a free gift to you too. Yeah, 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 yeah. My way, my way. It's a free gift to me, a free gift to you, free gift to everybody. A free gift to me, a free gift to you. Ndimi makaona vana Muzore vachitonga, ndimi makaona vana Smith vachitonga, mukagoona vana Mugabe vachitonga, mukaona nhasi vana Mnangagwa vachitonga. Upe mutungamira munoti uyu ndofunga akatigonera kuti zvanga zvakamira zvakadai. Manje Jehovah Witness. Please abandiregerere. The politics is andizifarire. Andiloti andisidi. Muzowenyu wakanaka stereke. But hey, Smith wangari nani? Mugabe wangari nani? But akazoipira kugarisa. Ndio vakanganisa nyika ipapo. Because vakati garei osiya umopinda zvimudai sakanaka so. Ipapo ndo panoona inini. Handida mutonitaura chakwadi changu kai semunhu mukuru handiso. Ndakaona dambudziko rese. Ndinoona ini kuti rida akagarisa panzvimbo munyika aite mushe. Rida akachinja pakapinda umwe zvinhu zvinofara vanesani ngachifara. Because kana madonors futa anoita chip in. But if you can just clink, yeah, things are not good. But you know, I can't say, but anga beat a time yachi ana Smith. Anga right. Ngabanga rimushe but akangosukanga swipa because here we chinja kuti pwanyira maboys kaya kudini zvakada zvinorwadza. We are poor people ourselves. Dai ndanga nemaboys kaya wangu pa dai ndichikumbira mari kuna munhu ere. Ndanga chingona mari dza. Pese panga pana maboys kaya but akapwanywa. Tarisai zvinezvi maroad akadhikwa kudai fona zvinhu zvakadaro manje ndingati ziri right ere. Tarisai ndiri chirema nditotadzira kufamba kuti ndingaende ku mazo apa ndingati ena kuda kwamwari ndiko anoziva. Imi mandizoti munofunga kuti ndiani ari good ipa. Asi all right. Ndisati tanyanyotaura hedu panhau iyoyo. Imimi muri kuMalawi. KuMalawi tokuzikanwa kuitwa zvemishonga stereke, vanhu iko kwaitwa zvemishonga. Asi pandasvika panapa ndaona makabata bhaibheri. Ndikati ko maakuparidza here? Ndaida kunyatsonzwisa kuti Malawi nechitendero chenyu chakudhara zvakamira sei? Inini manje handinokurira chitendero ichochiya. Ndakazarwa muimba yaJehovah Witness. Baba vangu, amai, hama nasekuru andani vese vagara vari vano Jehovah Witness. Kumalawi kwedu kunchewe koko vamwe vacho akatotochwa nebhanda neJehovah Witness. Vamakatiza umwe Brown angachigara dzimba dzako muno Norton muno. Akafira takamuchengeta apa. Ndio akatiza waya kutiza bhanda kuMalawi nyaya iyochi echitendero. Ndagara ndiri muchitendero chaJehovah Witness. Hongo takatiza kubabatiswa just suppose izvo zacho zoita nabhanda ziya zvinhu. 2 nekuya kwandakaita kuno kumanje nchiita zamabhendi izvozvo chechi ndakaita pane kwandadini because kwangosina chechi yeJehovah Witness padhuze saka ndakamba ndangumira mbichana chechi ndakatozvitanga manje ndina about 6-7 years
ndadzokera futi mchechi mchechi zvake ndiri mchechi saka topindira kumaridhero uko inonzi English congregation apa vanoita shona isu toita English ukoko because chanoitira English gara zviya kunyora bhanda ndiyo kutora nyika nenyuchika ndiyo yo haya tanga tiripo tudze zvakafamba sei zvaitika zvokuti wauya bhanda uya iye Brown akatandaini soka adzofira kunhongari apa wacho ndoye driver wabhanda but tarisai akatiza kumutidza bhanda unoza leader akatanga kungoita dictatorship asandambozona zvakadaro bhanda anga ari good munhu bambo achiuya isusu tetogara kubvira kusenta kugara tiso mubharaisa zidhina idzi matombo ekuti teme varungu vaya akati achiuya kuzomusunga isusu tiri mayouth league mwasona takashanda kushandira maiwe anenge ataure nini shamo rangu ikashutwa apa inini ndikavharura sheti yake ndikamusunga pano tusave kuti ropa risadini ndikanditakura panapa inini pamvura kuenda naye kuyambuka Rwizi kuenda naye kusaidi uko rodi ichidai masoja achidai ndikaenda pakamuti kumuladzisika papa ndobva ndaenda nomira parodi kuita wave masoja amira motikara ndikaudzira pane munhu unokuwara kuona shamwari yangu anonzi chitedi handisiena nasi ndakanzoti akaenda kuAmerica dambudziro ndakaona lakaoma ndopamanje ndakauya kuno kuZimbabwe ndakati ndakashupika nezvi pamwe uyo achazonetsawo futi peta ndiende kuZimbabwe masona ndachida kunzwa iye pahondo yacho akazvifambisa sei pa hoititso handiti tinenge tikaenda so tikaenda unoona akuru pachimba chake icho tinenge taungana tese kutendera kweso saka akuru anenge achiuya mashisha afanikaisa green akupa chakwe uyo mashisha zoti zvose nyuchikanzika uye soka akurume wewe inonguruma munhu ari muuniform pane ntaraunda anga achiuya panapa akaruma nenjunju palaikoko waiwozotiona varungu vakarumwa neganda riya mukutaura chini hainombotora taimu ndo yacho yakapenga futi kudai so mvura but muoni chabva chapindukira kutanga kuuraya vane vavo mani kutanga nisi munoziva inini handiti ndakashupikira kumalaya kuti ndakaimba apirana bwera kuchokera kuHarare but vanhu vakaimba zita rangu inini because vanhu vazhinji ndaiti dzonobva federal tero saka vakaenda Zambia akapinda nachipikeni tasangana mumalaya kuya vakomana ya kuita songo yangu kundoona inini kuti apirana bwera ndiyavo tikuimba tose papa kudini avaya kuzoti ndini ndakaimba songo but yeti ndisirini ndikatengesa tiketi randege kumalaya kutiza chido ndisunga ino ndaenda kumaliro ababa angu mfunge ndomatati anchaita ndakatozoenda kumalaya 1997 apirana bwera akaimbwa imimi akaimba ini kandini wacho apira wacho ndini ndanga negita rangu apa nekabhegi chidzika pandege pachireka airport ivo wauya kuzoridza kumalaya because zvakaitika zakuti akomana ava vakasiya akadzi wavo muno muZimbabwe saka inini ndini ndanga ndiri nyai wavo kwakadzi wavo namwe angu toita unyai isu saka vana vavo vese akakura sekuru avo ndini zvino akadzi ava vaida kuti kana kudaona nevarume vavo anotoenda kumalaya osvika kwaamai vangu vaya komana akabva kuZambia anosvikira kwaamai ona nadzimai vake nevana vake mazviona manje ndichakazoti soti auye kuzoita tour malaya achienda Tanzania mazviona saka tiri kuotaona taita izvozvo abva aenda kuTanzania akanule kudachi songo yakupi kukanido kuTanzania mazviona unoona kuimba kwake akaimba ne chichewa chakuZambia handizvo not chaini chachigomane you see vanongonipomera nzi inini ndanga ndiripo akomana kuipisa zita rangu kuti ndishupike so inini
nya passport yangu yakagara andingataureni because space panga achienda na Thomas waya kuenda London kuti ndindeita mobilize mapendo awo kuti achene na varungu wacho but ini kuti ndiende ku London andingakwanise kuenda because passport yangu inenge kavharwa kuya kumalaya nebhanda ndikanyorera passport kuya kuti uye haichauya akomana anobva aenda vega sure ndikutokudzai inini kana Thomas mafuma kumubvunza apa anokudzai ini ndindefanira kugara nawo akomana vaya ku London because ndinda teacher wawo ndinda wafundisa zese varungu achiuya kuzovatora anenge ari nemai producer vacho mapromoter amuno wese Charles Njofu mubvunzei webisita shamuya nendira Dominic ninge ndiripo inini but time yakuenda ndinongana saka vaya waenda kuita mari kodzoka kuno ini ndiri kwata mufunge amutorera passport ndakazoona paakauya muruzi ndopa ndakazoenda manje kumuchato womwana ndopa ndaenda zukuru wangu akaroora ndopa taenda ndakazopa passport yangu ndikaridza kuMount Soch ndikapengesa vanhu starek ndanga sina mari pandakaridza show Mount Soch mashow 3-4 ndikaona mari starek unogadzisa kumusha maso because uko time yacho tukaridza so panje time ya banda iyo manje zinsanga zakaipa yes nezi manje hanzi kukunakidza maso because kwapinda opposition kasaka manje akapuwa mari same handlo kuzambia akapuwa abafuta akapuwa sisi kufunda musha starek zoti inini magrasi akonaya ndanga ndinawo ndakatengera nenzukuru wangu malai ndakantumira $100 paningiriki pa hospital yedu hapa yeye zvino mistake magrasi akapwanyika mazvona akapwanyika chidzika moti kamisa kaita sei saka shamwari dzangu dzikazondipa aya kuti sadini andione maningi kana nditonetseka kushaya kana kushaya ningiriki che contract akumana vedu mabawa wenu achiritsa chi music mungaba contract mwapari kumendi kuti unotora instruments kuti agare ne-instruments wavo vakungwamisa kuti sure Jackson zawaita because takatanga neramba naye tikaisa Thomas mafumo muvideo tape tikaisa imwe band kupi kumagaba kuya ichinzi afro tikaisa kwese ukatangisa chaiche ndi Greenford Janganda kupi kwaifilidza pamachipisa pana ndiyakafulira manje uye kuti fulira isusu kuti Jackson chita basa ero mazona Greenford Janganda ndomutenda the engineer wokuita zese create manje kuzosika this time manje tapatanguzo una kuti zvinhu zvedu zaita musha ndi creation takaita mbira sungura akumana kuti anodzimba dzawo vese adzimba ini ndiyo yangu yekunational kuno ndikazopuwa it's 2 yanga yakumana band si yangu yoku onaiti sekuru pane song yamambotaura kuti ndimi makatanga nekuimba song yekuti dzinoruma mushi dzinoruma ndizvo chii chakaita kuti muimbe song iyoyo maitira here izvizvi zvaukoko zvenyuchi kana kuti makangotanga no zakaitika nzakudaiso isusu time iyo manje tanga tapindwa manje nechi mbira manje tanga tapindwa nchivanhu manje because kumbali kuya tanga tine studio yedu yembira pamagaba paya papa ichi inonzi chi padhuzi nemapitikoti paya paya pamorowa paya panga pane hostel saka anzi ndamukangano chideo ndakangana zita rake ndiyanga nechi school of mbira achibatsirwa nebaba acho oniso mapaire ndaragora namwese akadaro ndiko vanhu vanga achifundira mbira ikoko saka isusu manje then ndika Thomas akauya pamba pangu paya ozonditora toende totandira ikoko tontunza chite mbira dzikabva dzandipinda mwoyo mazona manje ndopa ndanzitora utako toda kuenda dzinoruma vashe dzova ndikatakumana ngatiimbe songwe manje akumana kudhara sika hatani anotofarira izvo zvatradition makadi yenyu muri Zimbabwe sarangu ndinoitwawo Sylvester Chitswatswa
Sly Pro rakanyorwa apa iri. Ndino producer music. Tine nziyo dzamuchange muchiwana from Phiri. Album ravo. Rine nziyo dzasanganisira namusi yatunya, coronavirus, Buyani Handa, what else? Rise and Shine. Dzavachange vachibuditsa pamberi apapo. It's a pleasure to be in the presence of Vananengana Mdara Phiri. You can actually learn a lot from Vanu Akuri Vava because plus it's easy kushanda navo because unenge uchiassist konzi aiwa apa pakudai so dai wanga dai so plus is a good teacher anodzidzisa gitare kungobatiswawo pasina kana zvekunzi aiwa kuzodai so ngobatiswawo skill kuti unge uchita sei unge uchikwanisa kushanda. Ameno zvamukade kutitaura about project yavari kuita iyo munoiona yakamira sei? It's a very interesting project. Kungoti zvayo dzimwe nziyo dzachina dzanonokabuda sezvakaita yecorona iko zvino zvecorona hakusisina pasong yanga isati yaita sei yapinda muvanhu, but I know vanhu pavanoinzwa vachanakirwa nayo. And vane imwe song yeKaranda Hospital, like pane pavakamboti rware vakaendeswa kuKaranda makumbo asiri kuita mushi, saka vakavaitirawo song yekuvatenda veKaranda Hospital. Karanda Hospital, Hospital number 1. Karanda Hospital, Hospital number 1. Number 1, muno mu Zimbabwe. My way. Kaburaba. Latini, Karanda Hospital, Hospital number 1. Karanda Hospital, Hospital number 1. Karanda Hospital, Hospital number 1. Number 1, muno mu Zimbabwe. My way. Okay. My way. Mimi pamunoimba mimanzi yenyu munoita munoimboimba sei? Munenge mafunga here magara pasi kana kuti munongoti zvamunoona zvinenge zvaitika ndo zvamunongoimba? Munoimba sei? Munonyora sei mimanzi yenyu? Zvandinoona ndo zvandinongoimba. Zvandakaitira Karanda Hospital ndo zvandinongoimba. Zvandinoitira nevanhu ndo zvandinoimba. Kazhinji zvandinoona zvichiitika mazora zvisiri zvakufunga kundiita izvi ndinofanira kuona zvinhu zvikuitika kuti ndimeke sure kuti zvinhu zvaitika izvi ndichakwadi here. Ndaungangoimba chinhu chisiri chakwadi. Unotoimba zvinhu zvaunoona kuti zvaitika izvi. Fanika kuKaranda Hospital vakandibata zvakanaka straight. Treatment yakandiita zvakanaka. Ndakapengesa manesi amai achida music yangu. Ndaimbira ya Bob Marley. Don't worry about a thing, 'cause everything gonna be alright. Singing no worries about a thing, 'cause everything gonna be alright. Rise as this morning, my wish for rising sun. 3 little bits sit down by my doorsteps, singing sweet songs, a melody pure and true, singing this is a message to you. Unuzamai manesi kusiya kuseva kuimba kunipeka inini
mama patient kusimuka mibedi kutalisa ndiana kuimbe wamwaje umwe patient akabva kumasingo sika Drewmas Jackson Phiri yeye wewe kuzoimba kumacheke kwedu masingo yo ngandiimbire gambula andiimbire Don William ndamati on a warm summer's evening on a train bound from Norway I made up with the gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns staring out the window at the darkness. Chilboto overtook us. Then he began to speak. He said, son, I've made my life out of reading people's verses, knowing what the cards were by the way they held their eyes. So if you don't mind my saying, I can see you out of verses for a taste of your whisk. I give you some advice. So I handed him my bottle. Then he drank down all my last swallow. Then he bumped a cigarette and asked for the light. Now the night got terrible quiet. His face lost all expression. Said if you're gonna play the game, but you gotta learn to play it right. You gotta know how to. Imimi kumburi kwenyu chaiko kwamakaberekwa anti kuMalawi kune here vaiita zvinhu manzizvi vaiimba chipo chenyu chakabva kupi? Inini sekuru wangu akamowa vacho anonzi kamowa unozitora kuti kamowa kadoro munhu unodoro too much kamuno doro saka kuti kadoro uyu ndodoro uyu kamowa asekuru wangu saka vairidza chipendana munochisa chipendani chifufu kwedu unoti ngori saka ndo angachinitakurisa inini ngati chienda kunovhakasha hama dzawo ninge ndatakura ichocho uko angachisa bhare foja yawo uko nemwe foja akati tora foja yekudzanja lakumazere lamazere ndiri ndova ndatora yawo totora zimiti so kuisa chimuti pasi apa ndodai kuti moto unobuda ipapa so kubakisa so gara pamupfuti tandaza pisai kumanja uko ekumanja ndova ndabisira uko apa bakisa ipapo upema ona kukosora akapedza adaro otora chingori chiya kutanga kundiimbira manje pamuti so panenge pali panzira kana unoona vanhu vese kumira ipapo kumira kuti achiridza ndi kupinda kwakaita iti ini ndiite music masona eni baba wangu futi vanga achiridza piano akabva andifundisa piano tiri mwana mudiki zvino ndabva ndangozvadini mukoma wangu futi akaenda South Africa uko vakasangana nomumurungu ikoko akamufundisa gitara akatenga garo tunhu yake akauya nayo nemabhuku aemakodzi vai vatanga kundifundisa ndikabva ndasiya piano iyayi ndalemba nagitara manje ndiyena nasi kugara izi zvakabva kwana asekuru wangu ndiyakamowa ndisaka apa Jackson kamowa Phiri. Alright, saka pavana venyu imimi pane here mwana wenyu ari kuimba ari kutedzera chipo chenyu? Asikana vana yangu asikana ndine mwana mukomana mumwe chete uyo akakanganisa brain because akamboendeswa DRC time iya saka brain dzawo dzakavhiringitsika nesuzi zahondo idzi dzakakanganisika zoti ari iko kumakomo pamwana uende fish zvandanga chiti aita music akazvitadza kuita zvake but asikana wangu ndikakuimbirai nawo tiri apa so tenda olo muswa magamba akauya magamba muhotero ndakatitsati nana wangu ndoimba nawo asi mwana wenyu pari zvino atone mukurumbira here akuimba ega here kana kuti anongoimba nemi? Asikana vanangu asikana ane zvimwe vamwe nevana vavo ndo anoimba nawo inini tinoimba dzimbo dzedu pane kana yani let's forget about it studies
life is worth much more than gold. Sakadaro zia sotopota tunoimba tikakuimbirai munofara razvo, asi manje tikaita room kwacho kwaaruganda arugara kwagofana kumiri uko, saka agadzira karoom kuti tonoita practice kuti tichiita practice, saka anenge ane chance manje yakuya kuti tichiita practice muchatotoita release our LP. Alright, ndambonzwa kumashure muchitaura kuti imimi makamboenda kubhora, ndimi makatotanga netimu chikwata cheDynamos ka akaende Yorkshire, Kwesha, John Fish, Jimmy Fish namakadaro makashaika Yorkshire uya ndakashanda nawo patoba kuseras inini neEriot Marriott chirizana gitara Eriot Marriott nanasi ndiyari mpenyu iyeyo oro mukamubvunza anokudzai ndakatoramba ndega bhora ndikati anchada bhora iyi ndopanda ndichida kubvunza kuti makasirei bhora ranga asiri kubhadhara here kana kuti aiwa kukwara manje ini ndanga nebasa music apa ndakatanga gita rangu neamplifier ndakati zabhora izakwadza because music yanga ndipinda plus afana mu national manje tenga kuti music. Imagine ndakawina prize pa Stoddard Hall ini. Mr. Stoddard chayeche Stoddard asatafa mulidzo Stoddard Hall uya wakaita organize big show yama musician yes township yes ya Mbari ma township yes Mbari ku Stoddard Hall uya competition ya band in 2 months 3 months kubvomala so ndakawina prize ini. Ndaimba Jealous Row every place, ndaimba Jailhouse Loco every place, ndikapengesa vanhu ndikawina, ndopa ndakazoita mupopula neafanoisa kuHarare. Alright, saka imimi sekuru panere zuva ramunoti mufe makakanganwa rakakunakidzai kana kuti rakakufadzai mukarirangarira so rinokufadzai kana rakakubhohwai? Time telidza faniko kujena guru kuKwanzula Stadium. Very nice. Kwaindinakidza. Ndaifara because tesangana na musician wese. Tsano wangu Clive Marunga ndiye anga achita organize izvozvo. Every year tinenge tiri kujena guru. Musician wese unozati kutopuwa mari yako naso. Ukangoridza chete kuenda kupuwa mari yako. Kuindodza ndio anditakangamwa. Andipenda kana izvozvo atakaitika izvozvo ne kwandakaenda kwamulewa kunoita kunogadzira guwara tine chikupo manje manje apa ndakaenda naiwana Clive Marunga namwesani atsikanso but ine vanga andita sideline hanombondibhuka mbira dzanalira dzakabhuka aiwa namwesa kadini ine akandisiya pa ndiri munhu ndakafundisa tine chikupo ndiri ndakantora tine chikupo achitamba pa jukebox ndikaenda ndikamupa basa pangoni kokutopa kumfundisa kuita zese kuti afunde kuitidza madrum kuimba kurekoda andinini ndikatora Chris Matema akamurekodi chichi but achita izuka nini kundisiyeni nini kana kuti chakusupindire ndeni mufunge dai panga pasina tsano wangu Clive Marunga kuti tumusiye Jackson aliye munhu akafundisa tine chikupo atimusiye ndakabhatira bus fare ndiende ikoko what's a shame is ndoenda show yekuitika papa hangadudze strangu kana bichana wese ana mai wese ariko chispeaker chiya chikutaura ndikachunguna nei changu ndamarati iwe ukanga unaindiri pano unoza ndakavava chief Mangwenda ali hapo everybody hapo ndakavava ndikati that's corruption iwe ukusiya inini Jackson munhu akafundisa tine chikupo ukuti wese kwenini ndamusina ndibhuka inini kana kududza strangu hapo anza sorry akadziwese kuti ndiye munhu tikuda iyeyo ndiye munhu tanga chimirira ndiye munhu tsikanza oratsanangula ndine yako ndati tine chikupa ndakamuona achitamba pa jukebox ngoni wabuda basa kupi kwa 4G kwanga chisenza ine nchiridza mkokotelo pangoni kokuti pane band rangu saka ndakati no iwe tine siye zvekutamba pa jukebox uya mkokotelo pa asina basa anoda tie and jacket iwewe unopinda uri so because is a musician ndokukumbiriza pinda utambe ndikodza kumana angu ini nakalitsa rumba yekuDRC yanga achitamba simanyi manje neiza ku South Africa ziyazi simanyi manje neiza zakadaro
vama afana wangu inakafarwa rumba tine chikupa katamba rumba amai mimi zote vanhu vakakanda mari dzinochisa makoini vaya achirowa vanhu masiso ndikamanya kuenda kuofisi kunotora cardbox kuisa apo vanhu kunonga akumana kunonga mari kuisa munga ndati please wedwe vamakufoni please kana muchikanda mari kandai mucardbox vanhu cardbox kuti tine chikupa pengesa bambo ndikati mwana uyu kupedza ndatorai cardbox chenyu akumana endai kuseri munogara mushane musha asi tine chikupo arikunotora yakawanda imi motora mbichana vafana vangu apendi akateera izvozvo tine chikupo akatora yakawanda iwe akatora yawo mushane sikazikuwa iwe ndaraunda itai tikapedza tine chikupo ndikupinda kwakaita basa kwandiri ini ndikaenda kubulawayo kuimenyera kuya kukasha sentira kubulawayo kuya ndikanotora sikano umwe wanga chimba stereki kuform 6 sikano waimba achitamba iyeyo ndikauya naye pano ndouya naye pano tatsakaimba manager wedu anga tsakaimba obva ampaimba kuti rumu yaka ndikatsaga mwasikana anotamba muno munotoni 2 kuti aite 3 weisaka paita kujoinana tine chikupo ndikatsaga material yekupfeka uniform akumana oti asikana kana chitamba pana chimba tine yakazotendere kunge pana jongwe pai fani kakajongwe saka ini ndinchekesera timasheti tinendifanga jongwe so twamuno andipfeka tiye ndini ndakaita creation iyoyo kuti aite fani kajongwe tine kupengesera ato ndikati angagara achiita zvinhu zvakadaro ndati ziri beta manje kuti aite chi atanga achai instruments ndikati nei kuiwewe gitara ndonaa gitara kwanisa ndati madrum chabva chabata madrum kukwanyira antu ndabva ndachifundisa madrum saka taiti kana nchimba english inini ndiyoeredza madrum manje kana ikauya rumba mufana wangu Dickson Banda ndianga achiridza drum la rumba manje vanhu kupengera tine chikupo ndikupengesera atu vanhu vese ndikabva ndaenda naye kutiro recording company for recording tine chikupo akabva rekoda tine chikupo warekoda music yake fumwana ndibaya nedzimwe dzakadaro dziya dzemuhondo maiwe akaita hit tine chikupo apa kutoridza drum masona kupedza ipo payovharura mukadzi wake chichichi munoziva pa ukatora mukadzi nyuwani unenge uchida faniso ndibatsirawo ndati mari iyi indirobhadharaso chitorera mbichana varura mukadzi wakabereka mwana mukomana amenisikana mukaradi so wanga ni mukadzi wachikaradi zvakanaka ndakamuona mwana wacho mukaradi uku patakaenda ikoko akomana handisapfuura zesezi tine chikupo wasiya kwandiri akabiwa nemvera chena uyo hotera oyabvira chena abva amuda kuenda tine hinda andishuwe ndatobiwa nendati no problem ita zano kwatsi wakula kaiwa ndakufundisa ini music madrums kukurekoda kuita zvese everything ndakutora jukebox kutamba jukebox iwe iye zvinezi kuchita wega ita wega but uzibate iwewe usanyepere mamani mongazi because unozokurukwa tine uchachema tine mari yemarekoding akatenga imba kumamarite kanzi kuchiko padhuze neshowground iya kuseri akumana chichi amene imba yacho kaenda sei paakazoramba nemukadzi wake ozogara nomukadzi okumusha kwacho kokabereka naye vana amwe free amene sakaita sei papa watanga manje ziya angojamba chichi ndichinzone vanhu inini kuti tine chikupo haasi chichi ndakazoona tine chikupo kumagaba one day ndoyozogadzisa motikari yangu magaba vaya pasaida ndikati apera ndinoona chi supu skadi yangu apa ndiva ndaganda asi tine chikupo ari kugara mafuro akugara mumahostero muka kwanza dziyaka tine chikupo akugara muhospital mushedzei tine hinda dzikanza ndakasiya amwangu vese apenda akandisa ichichi ndikutoshupika ndara tine indochita so mari utengesa kuita so inda indotenga limwe doko indaso ngendanga chikuudza mfane wanisa tine ndikupedzisina kuona naye ndine chikupo kungonza kuti tine watisiya tine washaika kuya kwaya vaya national arts council vaya haachandiziva inini munhu ticha ndakadini akushedza mbira dzanalira
ana Shepherd Chinyani namwe sakadaro aende kuyako sana wangu grave mungari munhu wakavaka grave yacho zikanzi ai Jackson ndiye munhu wakafundisa chiona maziso ndikumutumidzira mari akanditumizira mari panapa ndikaenda ndobva ndakazoona ndiradzana kuzonditakura para ule nditukwira moti katoona moti kale nechidatsi kacho ndiri kuenda sinobhukwa amai zakaitika konza kudai uya speaker uya kuti adudze zita rangu kuti Jackson Phiri chichichichi kana angududza vaya kudidi yacho ini napana ndona ai saka chief mangoenda ali apo namuisi ndati ndafiwa nevanhu vaya all the time anointi sideline ndakatadza chini ndikana Mwari kuti Jehovah help me chicha ndakatadza kuvanhu chinti sideline aripo achitizonzi iye zvinezvi manje takudoti kushedzerei kuti tizoenda kuti chief mangoende anovhura chiguwa onovhura ningiriki yenonzi chichijira chi munhu muono chicha kuti ndobva ndatora ichanditi kocho iwe and you are very corrupt. What you have done is very wrong. It is me who taught Nechkupu how to play music, to do what he's doing now. But you are sidelining me, taking all these people who are not even known to him. Why are you sidelining me? Chimangoindi namusu. Vaya kuministrate. Munoza ndakapwanya English mweyoti iye surrender. Anamai wese kumira. Sikanza aiwa usati sore ukanganisa ndiye munhu takamirira iye pano ndiye munhu takamirira alright so vandi pa microphone ndati aruregerero munhu wese anotadza munhu atadze pamuti anotadza pamunhu yake muregereni pano wede azive uyu mazoni ndekuti azive kuti corruption yakaipa ndiye tinokanganisa mamission izvozvi zvaita uyu it's not good sorry tapedza saka taurai nhorondeni ndati ndine chikupo ndakamuona achitamba pa jukebox asiya basa kwapu kunotora ndikabva ndamutora ndikamupinza mbeni mwangu akaridza akanakidza vanhu ndikaenda kubulawayo ndikurasikana kuti achitamba nawo achidini tine chikupo akapinda mubasa nini ndikaridza naye ndikamufundisa chadhiramu achindiridzira ini dhiramu rangu kana chimba zechirungu ndiyoridzira madhiramu echirungu kana irumba Dixon band yanga achitisa rumba zoti nzira yakadaro ndikabvaita chi kurumbira ndikamwerekodisa music yake ndini ndanyora everything kusvikira umusanya ningirika akamutora vaya ndadutsa uya kudombosawa mvura chena aida kumbira music yake akazoya kunitora ini tikaenda kunotonga nyaya yacho kutiro recording company ndikatora kabhuku kangu ini kaenda nyora dzimbo dzatine chikupa chigadzira ndati mukuona kabhuku song yakati yakumbudza tikagadzira sondinini muri papa vira chena kuti muite kochero akanyara ndara iwe ndati munhu mukuru wekuita corruption kudai kubira mwana akadari ori rich man it's not good inini handinyare kutaura chakwata alright ndinoziva kuti ndipedze saka manje ipo paya ana mai vaya manje ndatsanangula so ana mai dzikanzonzi ndara Jackson Phiri ndiiwo wacho yawacho tidoti tiimbire wewe dzimbo dzawaimba netine chikupu dzechirungu kupi turi unotoni kwacho ndikati mimi ndiye munondiudza mimi dzimbo dzandikakuimbirei kuti dzamukadini amwe acho kuti Bob Marley amwe kuti Don William ndabva ndaimbira ndabva ndakatanga nei don't worry about a thing every little thing gonna be alright. Ndakatanga nayo singing no worries about a thing, 'cause every little thing gonna be alright. Rise up this morning, my wish for rising sun. 3 little bits, sit down by my doorsteps, singing sweet songs, a melody pure and true, singing this is a message. Unzaveseka. Munoza ipa pandu kutala pai. Ma $20. Ma $20. Ana mai kuya 22 akona pondi. Ma dora mai mamusho. Aba kuti tuda Don William. They wanted on a warm summer's evening, on a train bound for nowhere, I met up with the gambler. We're both too tired to sleep, so we took turns
staring out a window at the darkness till Bodo overtook us. Then he began to speak. Ndikabuda ne more than $70 yakupuwa ne anamai ipapo. Vaya haiwa ne National Council. Otherwise kana $20 anosika mari tsawo. Akachema moti kati kuenda. Those need no corruption. Corruption akaipa baba. Chakwati chako in the name of God. Do things nesitara Mwari. Amusikuona mimi Mwari okutungamirai. Muone kuya kwenyu kwakanaka strike. Manga musingavukire mungamuona mfana ndeka ndire kudo. Ndichisatso kandire kudo. Mfana is very good akuita mavheti yamwe anochisa strike mfana yeye. Muchiona vheti yachandiita ini. You. Too good young boy. Tsikanzi ndandudo kurekoda ini. Ushu. Saka ngoreketse kumpambishana kuti amfana oza waita izvi. Kana karamba zakuti andanda aiwa chimbodo. Ndisa mfana. Ndatenda. Aungo muri yeZimbabwe ndofunga ndicho chirongwa chatanga tinacho asi tisati tabva pano ndamboona muine bhuku ramuri kunyora novel kana kuti zvakanyatsomira sei? Bhuku randikunyora rinonzi Struggling for Musical Film. Bhuku randikunyora ini ndinonyora zvandakaita upenyu wangu music kubva kwangu kuMalawi kuya muno muZimbabwe. Oti amai mukatarisa mungotsaka pane Oliver Ntukudzi mungotarisa page wa muona Oliver Ntukudzi ne Thomas Mafumo. Nzukuru wangu ndinganyora mabobo iyo nyora magood handwriting. Ndaina nchaona mapone pa Oliver Ntukudzi mapona Oliver Ntukudzi mapona Oliver Ntukudzi and Thomas Mafumo. Ndo ndagara nodare ndikabvunza kuti koinda mukuzondana ini tunza nyere kubva kuti anzi imi amuchakubatana pamwe chete mukuzondana seiko mwewe mese muri 2 kumba kwangu ini chikufundisa music muche Oliver achidza gitare wochimba apa nazi zaita sei kuti musagale muri pamwe chete imi ndisirepa zaita sei kuti musagale musawirirane imi ponjeti tsikanzi no Oliver Ntukudzi musateri kuwane vanhu vanonyepa sekulupira ini ne Thomas tiite somwe chete ende atipaka takasiyana tiso kuware vanhu iroro kana mukanza nyere kuipa kuti Oliver ne Thomas Mafumo akazondana ani munoziva nyaya iyoyo ndakatonga inini manje kupi kwamutari kubhodha mufunge Mwari anoita sei kubhodha ndokwandakaenda kunodini kunoatongera kune dzimwe dzaitatongerana kunokumba kwangu but kubhodha kwandangandira akatoindinga inini achidzoreza band ndikachedzeresa ndikabvunza Thomas akati hakuna izvozvo atinombozondana kana one day titose ndikati very good ndabatanisa vafana vangu ena akabatana kuzosikira Oliver Ntukudzi Thomas Mafumo akauya kupi kumaliza Oliver Ntukudzi ini manje time yacho ndanga nechironda changu ichi zoti ndakangoti ndakaenda Thursday chituno choya Friday ina nombozokwanisa kuenda pa Friday saka vana vangu ndiyakaenda ikoko ndiyakazoona na Thomas manje Thomas akapa timatoken kuti munopa ndara imi yenyoso very nice anondida sterek Thomas mazo anza yako kokora yacho ndara imi yenyu yako tikafara chaiso wewe machesu vangani machesu namwese kwa wedo ndonolidza zvino ndakatadza kuenda nyaku asi ndakazoenda ku National Sports Stadium ndagara ndine chibhandi ichi mazo nopunga makandiona inini ndina amanyire kupe na nomwe akandibata tichienda chifamba so ku National Sports Stadium chituno chauya ne zindege ziya so chiri Thomas
ndakatadza kuira pastage kuti ndikaimbe ini ndangachirwara mazona asi ndichibva kwaranda hospital nevana vangu takasvika pamba pacho tikapinda ipapa tikarambidza kutora mavhidhiyo but takaenda vana vangu vakaona tikatandara hanza dziya Thomas hanza dziya Mafumo yantukudza hanza dziya yantukudza akuchengeta paimba iyai kungondoona ndira Jackson Phiri akudza vana vangu tikati ndendaraunga achiuye kuzofundisa bhoto wangu gitara ndara uyu tsikandite baba vedu ka munozakadza icho chakura ufoti chine vana vake ndinonzi Abhisha Maishwa. Ndichitanga kukura inini ndakatanga kuziva Jackson Phiri ava. Jackson Phiri vachiridza music yaidakadza zvikuru. Even patati tiri muhondo vairidza hondo dzokusapota kuti tibudirire. Saka ndazosvikawo kuno kunoto ndakazosangana navo Jackson Phiri ava. Murume uyu ane chipo chake chekuridza anything anogona kuridza chero chaungataurewo. Akafundisa vana madzibaba vamwe varidzi vazhinji vanorova bhendi imomo lead yavo yakabva kuna Jackson Phiri. Ndo chinhu chinondibata kuti uyu munhu hapana kumuono iko zvinezvi munhu but ane munhu akaita zvaakaita. Kwandiri he's a hero pamusic yese. Ana mutukudza vakauya vakafundisa ndiaitovafundisa kuridza kwacho nekuimba kwacho. Even style yepa inoitwa pana vane show, he was one of the best. Saka ini ndoti ndinokurudzirawo kuti mudhara wedu akurawo but ngaaoneke kuti pane zvaakaita. Pane izvozvo ndozvanandati nditauro zvangu. Handigoni kumbatsira ndogara munharaunda munokatanga. Iyewo anogarawo muno vanouya bhendi vaya vanouya vachimuona pano. Iye zvino nhasi achembera havambouya kuzomba anything kamudhara wangu. Ndoto ndapuriwo neapo mudhara kuti chichi zvingodaro. Ngationewo vanhu vakadai nokuti panguva iyoyo pamwe pavaikura vakakura vachinzwa dzimbo idzodzo dzairidzwa naJackson Phiri. Muchayeuka here kambo kanonzi apira anabwera ushokera kuharare akuru wanga wase vanemwarira kudara right. Handinoda kupangana kuudza iwe mimi vafana asi hatichada kuteedzera vari kuda zvavaimba. Imimi manoti makadzidza chirari madzidza chirungu. Ndakandimbokuimbirai one kambo kechirungu simple chirungu. I'm not a doctor, I'm not a teacher, but I'm an entertainer. Ndiriwo munhu anongofara pose pose paanofamba kana ukandituka kana ukandinyeya. Kune dzimbo dzakadaro dzokuti iwe ukazvifunga uri kwauri ikoko kunyange uri munhu mukuru unozvinzwa kuti panapa zvikurevei kana kuti chi muchayeuka vamwe vaimba zvimbo zvatinogona kuimba nhasi zvakafanana naFuru wawaenda kuzowanzwa gore rino ndaingozviteererawo muredhiyo kuti ndinzwe kuti ndinoinzwa ndakainzwa this week chaiyo kuti furwa mwana we ndakarota ndinewe takagara pamusoro pemvura pamusoro penyanza mudiwa masaisai egungwa achitisesedza maungera emvura iri mimhanzi hope dzangu Furu mwana iwe ihope dzakanaka muchato yedu ichafadza aefu wochinozivisa vabereki vekwako neni ndichinozivisa vabereki vekwangu nehope dzakanaka muchato wedu uchafadza. Ini ndini first born yavo ndinoitwa Laina Phiri, kunotera second born anonzi Elizabeth Phiri, kweta Sefania Phiri, kweta Feluna Phiri, kweta Memory, kweta Noctula, kweta Talent. Tiripo 7 mufamily medu. Ndafara zvikuru chero masvikowana ndisipo tine project yedu yehuku yatirikuita sandadabva kunofita huku. Ndinotenda nerutsigiro rwamunoita kuyazoono mudhara wedu kuti azotizobudawo mumapepa sezvizvi zvinofadza zvikuru. Asi chichemo changu changa ndinacho munozvati mudhara ndilegend wakatrena vanhu vakasiyana siyana vane dambudziko remakumbo. Saka tachikumbirawo rubatsiro ukunzi vakanzi vanofanirwa kutengerwa ni support yepapa rimwe racho rakaitwa operation papelvic bone. Saka namaziso saka tachitokumbirawo rubatsiro rwekuti kana pane mawewishawo vanodawo kuvabatsirawo kozvechokwadi nguva zhinji vanenge vachichemawo ina handishandi ndinogara pano ndiri mwana wavo handishandi. When man and woman swing our lane, let's forget about the yesterday's love. Life is worth much more than gold. Elephants make a
swing up lately. I know her just as she knows me. Throughout Chimurenga, we stuck together. We ain't the children like an eagle threading coat. She gave one half, and I gave the other half. Now all those are steady memories that come along with me, Sergeant Mucho. Just forget it. Just forget it. Just forget it. Yes, that is right. My way, Kanya, those soko. My way, na soko. Soko, soko. Soko, Sina. Soko, soko. Soko, Sina. Yeah! Soko, Sina. Anza Kanya. My way, Kanya, Sina. My way, soko, soko. My way, soko, Sina. Kana pasingaembwe shumba azvifambi. Tisaiyo shumba hiyo. Tisai shumba. Aiwa shumba yakukasha. Ana banda kana shumba. Oh baba banda. Baba banda shumba. Ashumba bongozi wanga. Ana banda wo. Bongozi kasha wangu banda. Kasha wedu. Uya shumba. Kasha wakanya. Kostina. Ashumba waje wakanya. My way. Kana umbaka. Umba. Twaire. Labatsina yeyo. Akananga kunoto akamira pa tongogara tsikanzi kwete fry pa toponyete vapota tikazai tikuenda kumbudzi fry pano cheteyo katanga akamara pachura horo pano pakatanga vanhu vakafunda choke iwe Kanye chura horo. Kanye. You win. Kanye chura horo. Kanye chura horo. Mire we. Come on now. Kanye chura horo. My way. Kanye. My way. Kanye chura horo. Kanye. My way. Kanye. Twaire. Iwe. Wakananga kungoni. Kanye ngoni. Kanye mashrendi. One bag yose. Akaenda kumaritero ko kanye kukuru. Kwese. Kanye. Akaya babachako bakafa. Baba kebisi kanye. Enonzi muramba sina. Hongo kure Zimbabwe mamunzwa muimba tangati naye muzuva ranhasi pavati pwanye vanamboti pwanye Drewmas Media yasara yakamira saka naizvozvo tinokurudzirai kusubscribe Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinovimba mafarira chirongwa chatakupai zuva ranhasi. Topa kutenda Sokostina namukoma Jimmy ndongo ari gafa redu, Sokostina vari pamushina. Aiwa tinotenda zvikuru nebasa ramaita, asi izvozvo hazvitimisise kuti titi pwanye. My way, Muzona mashiribi
Ati muzona machibidenzikana muzona chirorodzinga muzona chirorodziva Chirodziva means a small pool of water deep down into the cave, whereby if you can throw a stone over that side, you can't even touch down there. The stone drops down into water. I bet you. That's the biggest wonders. Oh, yeah, Kubariba. Oh, yeah, Kubariba. Muzona kungwakulu Zimbabwe. Muzona kungwakulu Zimbabwe. Muzona Lake Kariba. Muzona Lake Kariba. Very soon. Kariba was built between Zambia and Zimbabwe by the Federation of Rhodesian, yes, long time back ago. It's beautiful houses and vegetation is so wonderful. 3 things one. Right, if you come down there, you enjoy yourself with your family. It is the best place for tourists ever in Zimbabwe. So when you go back home, tell your brother and sisters about Kariba. Oh yeah, Victoria Falls. Oh yeah, go Victoria Falls. Oh yeah, Victoria Falls. Muzona mashiribidenzikana. Muzona mashiribidenzikana. Muzona musiantunya smoking thunder. Muzona musiantunya smoking thunder. Muzona mashiribidenzikana. Victoria Falls is one of the 7th wonder of the world, whereby its beautiful vegetation is so wonderful than any, surrounded by the mountains, you see, where you can see the thunderstorm thundering around, which is called Musiantunya. You see over there, you can see kind of animals wandering around. You will be surprised to see somebody or a man you see walking with a lion as though he's walking with his dog. What a wonderful Victoria Falls it is. You see some of them riding on the top of elephants, you see. Like horses, you see. It's happening over there. See a lot of wonders over there. People, some of them boating from there to Kariba by ship. Those who want to go to Zambia, you can go to Livingstone and see Livingstone over there and come back again to Victoria Falls. You see the place so busy, man, surrounded by the mountain, beautiful trees over there. Come to Victoria Falls and spend your holiday with your family and friends. I bet you never even like to go back again home. What's a beautiful Victoria Falls it is. Oh yeah, Kumasingo. Daddy, oh yeah, me Kumasingo.
tonoona mashiripiti masitetegure muzoona imi mashiripiti masitetegure muzoona dzimba dzemabwe muzoona dzimba dzemabwe Zimbabwe ruins is a wonderful place built by our sisters before Jesus was born. It is a very beautiful place where you can enjoy yourself and relax. And I bet you be wondering to say how come our sisters could build a house like this with only stones without a cement. You see, our sisters were too talented. Suppose if they would have left that talent to us, we would be busy building up stone houses here. No more problem with cement. You can see cement is very expensive these days. So if you can build yourself a house by stone, I think there's no worry, the whole world, will be coming to see us and peak, or I can say our style of building. Sorry for my English. Katava masingo tonanga chimani mani kune makomo anoera ndati katava masingo tonanga chimani mani kune makomo anoera ukanongedzera chigunu wenda kune makomo anoera ukati icho wenda iwe kune makomo anoera ukaona kamuni kamera tundevu kamwe kamera mazamu yotangoseka kamuti kakunoseka wenda unoseka kune makomo anoera uyai kwenyanga uyai kwenyanga tonoona nyanga nemountain muzoona nyanga nemountains tichinwa tangandati tichinwa katiyoti tichinwa rudzi rose rakofi inyanga mushaguru wetaurism uno muafrica dzimba dziri ikoko dzakanaka dzakatenderedzwa tea leaves coffee kwese kuri green kwese kana makomo acho anenge ari green necoffee vanhu achiko very polite akanaka moyo anokutora yacho kunakasira kwese pamunoda makomo mese munoyera muya munoona kwenyanga ikoko hande kwabulawayo hande kwabulawayo tonoona matopusi tonoona matopusi tonoona matopoye When you come in Zimbabwe, you are welcome to Africa. Zimbabwe is a beautiful country where everything you want, you find it there. Or I can say, find it here. It's a home to any kind of animal.
And this beautiful vegetation, so wonderful than any in Africa. Beautiful mountains, rivers and waterfalls over there. Beauty, you lakes, which I can't afford to explain. It's a home to any kind of silver, gold, platinum, copper, chrome, gold, and anything which you can get in abundance. Please come to invest in Zimbabwe. Look, polite people, smiling people wherever you see them. They can take you everywhere you want to see in Zimbabwe without any problem at all. Peaceful people, smiling, and beautiful women. Yeah, they can't even afford to go back home. Zimbabwe is a wonderful place. One thing we want you to do is to come and invest here in Zimbabwe. Please come to open up our defunct industry of music. Our music industry is being out of function, you see, for a long time since those left. We want you to come with good instruments, good machines to revive the industry so that we can have beautiful instruments. Is what we used to do before. Because I remember that, you see, long time back, people from Nigeria, Ghana, Congo, Somalia, Kenya, all over the even people from South Africa would come to Zimbabwe to buy instruments because the people used to manufacture good amplifiers, scarab amplifiers, whole big this and that. Radio limited to sell instruments. All the shops were open for people, of which it was just like for an instance, we the musicians, when we want to have instruments, we go there. We don't need to pay a deposit. They just give you free and with a grace, a 3 months grace period to pay. You see, as long as you have a contract where you have play music. So, in so doing, we had a very good life. We could buy cars, we could marry our beloved ones, rich families, you see. I'm talking about what happened before. Come on.